Vamwe vakaunzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora. Nguva yareba ndichivataurira pasina anoteerera. Iyo wangu unafamba zvakanaka kufambira mashure kuti. Wafamba zvakanaka manyo. Kutengo tingadopa. Ponongo. Ndakanzanza kuti mamatira singaita. Saka ipapo kati dopa svika izvo. Iyo zvoita nyepedzera kuremara. Tunoita sei? Waizo tiende. Saka iyi mboita nembono nyepedza kuremara. Yeka. Saka yanje. Allo. Tiani asingade pumbulubula shula. Ndia akapikire shika zvenyu. Shika zvenyu. Vakadini? Tiri right. Ndachikumbira kubvunza. Bvunzai. Panoonekwa pasa unonzi dishrembwa. Dishrembwa? Tivaziva. Amwaziva? Tivaziva. Yeyi. Ko ndati nemwana wangu anga karemara saka kuti anokwanisa kuti aite zvakanaka ndompa 100 years. Ndini? Mheno zvakanditofunga. Ndini? Ndini pfugama yako. Hayo hamsabviseni mapushi. Panapo toda smart. Pfugama yako toda ka smart. Pfugama yako. Uyu mwana uyu akaroiwa. Uyu ndiye akatoroiwa manje ndizvo ndinotaura. Uyu akaroiwa. Uyu totombomba mambama uyu akaroiwa. Uyu mwana uyu wamuna uya naye akatoroiwa. Uyu akatoroiwa ada madhina matatu. Mbunu kwana madhina ndoti muvake imba ipere nemadhina 3 madhina matatu kana yapera ka imba iyo mozoya kwandiri anenge apora mwana uyu ndo zvandatotaura zvatokwana zvakadaro mati mwana akaroiwa mati madhina ndimaite mwene novaka imba ndakasumuka mati mwana akaro iwe andisirini madzibaba antombowaziva kana ka1 antombowaziva andisiri